kuti tichida kutendai zvakare pano paSaint TV. Aiwa, patiri kunge tiri tichiramba tichiteerera nyaya yemuchinda anonzi Hilary Nyamhondoro. Aiwa, pane chinhu chandadzidza kuti kubatana isimba. Kubatana ndiri kutokudzidzisai vazukuru vasekuru Saint kwese kwamuri sefamily, dzidzai kuva nokubatana. Handiti dzidzai kuva nokubatana. This is one thing I've learned from the Nyamhondoro family, and chitoti zviri kudi kwese kwamuri. Thanks very much for your unwavering support yamunoramba muchitipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Zvino takagara pano ndine shamwari yangu Hilary Nyamhondoro pamwe nemhuri yekwanyamhondoro. Aiwa, vandoda kuti tinge tiri tinombokurukura. Makadi zvenyu? Tiri nani. Mukoma Hilary, zviri kudidi? Muri kufara? No, it's all good. It's all good. Mungada kutizivisa here kuti kubva patakasangana pepa? Ndinongofara ndinongoti pane zvinhu zvaitika muzvara nhasi ika. Zvinhu zvandifadza zvokuti ndikatarise kuti zvinhu zvichaitika. Alright. Zvipi zvaitika muzvara nhasi? Bema mazivisa. Zvinge takagara nemhuri, ende mhuri dzata kuti dzasanganiswa nevanhu vesi. Okay. Saka zvinhu zvandifadza singaiti. Alright. Saka ndikutarisira kuti ngavaramba vachiendera mberi nebasa ravo zvakuita zvakanaka. Alright, avo vari kugere padhuze nemi ndiani venyu? Ava ndimaiguru vangu. Ndimadhamu ka? Yeah. Alright. Madam, murume aripo uyu padhuze? Aiwa, inini ndorowo kutenda zvikuru kuna Uncle Vincent TV. Nezvamatiitira zvekutitwa sanganzana nabamunini vangu ava Hilary Nyamhondoro. Vatanga tani madhaisi tisingazive pavanga vari. Saka tatenda zvikuru. Kubva zuva ranhasi takuvabvisawo mastreets mavanga vachigara vachitawo chigunduru zvinonzi chigunduru. Takuenda navo mukati memba semhuri. Aiwa, tinotenda. Thank you very much. Thank you so much. So ndoda kuti tinge tiri tinotenda mhuri yeSaint TV nekutisapota basa riri panapa, nekuramba muchisapota kunyange nemhuri yekwanyamhondoro, nekuti kusekuleta kwaita message ndimi makazvikonzeresa. Aiwa, ndoda ndingokutendai nemi mhuri yekwanyamhondoro. Thank you very much nekuti wandira mukana wakadai. From Uncle Saint neNyamhondoro family, for now tichiti much love. Samurunzwa sei manje? Hadi ndiye muningi wachona. I know that's good. That's excellent. Mfano wa Jehova ndilo simba letu, toimba tofara. Mfano wa Jehova ndilo simba letu, toimba tofara. Mfano wa Jehova. Special thanks goes to Reina Muchesa for partnering with Saint TV on bringing this lost soul home. And from Uncle Saint and Saint TV crew, for now we say much love.